pedera mambo mtasa. Damira pamberi ra dambiri mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi dare ras daishi mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera ra ishi mtasa. Mambo mtasa. Mambo mtasa. Vesa ndo chokwadi. Mutano yo chokwadi. Ye masharaso ne mosha. Dika ye masharaso ne mosha. Dika ri basharo bisonge mosha. Mara ni batsiro. Mara ni batsiro. Simuke mzela ngurinya yenyu. Eh pamusoro changa mi. Eh mare ni nya yangu. Yani ngwe yakareba. Tichitaura na sabuku pangeti. Mene mundo pane makura akareba. Ndakataura naye ndikati anushamari iwe kuri kuenda uko. Hakusiri kwakubo. Iye akati ah zvirapa ngezvekuti anonikisi nshayaridza bhedo nditaura vanhu vangu. Mene nekunzvimbo kwacho. Ndindoona vanhu vari kuramba vari kungoita. Varamba vangoita. Saka ine ndakabva ndasimudza vandati sadara rangu kwaani kusamanga. Samanga wachitonga. Tonga kwakaita wakabvunza. Kune anorima vari kurima ikweyo vakazi ano. Iwewe kubvunza wakaita kwa samanga wazi. Iwewe uri kuziva here munhu akatanga. Ndisa bhuku iye wakabvunza kuti muri kuziva here munhu akatanga kuti watemi kusaidhu. Kabu mukuru ndiani panapa. Pano moyo wanotema naye bvataura kuti ano mukuru ndini. Ndini ndakaona hangu nzvimbo yakandodaro tikati wakomana hamba ite oteme. Saka ini zvazvandinetsa kuti pano pane kudare tiende kudare todzoka tiende kudare todzoka sabhuku washangasika uyu. Tikaenda kudare ishosho pamauya sabhuku wacho wakaenda uya kamwe chete kutanga takaita dare. Endorovha handizi kuti chaigarira chii. Saka nhasi ndipo ndatanga kutomono. Panyaya iri panapa. Ndio zviro zviri kundinetsa zvakaita makore akareba tingotongeswa titongeswa titongeswa tidzoka titongeswa iye angasikatomboiba kutanga kutoya kwaari kuita. Yanga ndapedza. Mapedza. Saka nyaya inja ichaende. Nyaya inja ichaende iti. Nyangu tiruda mundo wangu wakatora iwo ane pangeti. Ndamira pamberi pedera mambo mtasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mtasa. Zvese zvine zvechokwadi. Zvese zvinochataura panono kuti zvechokwadi. Ndikaimba chairaswa nemhosva. Ndikaramba noraswa ngemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Tsirokotsana. Amen. Ndinisa bhuku pangeti. Zvechokwadi ndau iri kutaura ndimawo ndopera inanyambokari dare naye ba. Dare rangu inini rakaenda kwamambo samanga. Ndiye muridzi wenyika yedu yatakagara. Saka samanga uyu wakangonditorawo ndiri kundorerekerawo kune vanhu vake vavanyanga ainavo. Vanhu vangu inini vakatongwa vakazomboenda kwadare kwamambo mutasa uyo ndikusaruka. Nyika yakadzokera futi kwaishe samanga. Ikabva yazotongwa ikapera vakava nejudgment yavakapiwa. Handizivi kuti mandopera judgment yaakapiwawo nayo here yangu ine vachitera nobvumira kuti ndiwadaidze nokutinesangu. Pepa racho riripi? Ndula pepa rejudgment kashirika. Ndula nepepa rejudgment. Aisi kutaura chinhu pajudgment. Very silent. Because kana tichiti nyaya iripo uri kutora nzvimbo yangu kuita yako. Handiti verdict yonzi mugano wamandopera napangeti kachikomu kanonzi
bove. Bove. Ndizo? Ndizo. Zato pera. Ndiyo judgment ile. Kusa siwa kunyolwa kuita judgment. Nyayenyi mimi ndiye mugano. Ndizo. Uyu ari kuti muri kutora nzimbo yani? Yangu. Zvaifana kunyorwa apa. Ndizvo kuti nzimbo iri kutaurwa nezvayo. Handiti yamuri kugwisana ndeyaningi. Because mukanditi nini judgment muruti mugano wamandopera napangeti kachikomuka nonzi bobve. Kachikomuka nonzi bobve kachindikapi. Kachikomuka nonzi bobve ndokachitaura kuti ndekwa ningire kwadekwa ningi. Kachikomuka nonzi bobve kakaga kati pakati. Eh, zvikari pakari pakati. Asi izvozvi zvikwese niri pekuti pakati penyu muri 2. Pane adamukira kuenda kuumwe. Hapana wakapuka kuenda kwa mandopera bakarampa. Ndo sandati. Mugano wenyu in natural boundary kachikomu kanonzi bobve handizvo. Asi kuri kunzi imimi mugano iwo handiwo nyaya ba. Nyaya iri pekuti adarika mugano ndiani. Adarika mugano ndi mandopera. Handi Murudza zvandotare. Ndikuti bepa renyu ire judgment iyi. Harisi kutaura kuti adarika ndiani. Rango taura chete kuti mugano karwizi bobve kachikomo bobve. Handipo. Saka adarika kachikomo bobve ndiani. Okay. Ndimandofe. Yari yamanga. Yari yamanga. You see, it doesn't make any sense. Kuti muruti mimi mandopera ndiye ajamba kabobve. Handizvo. Uya kumangara. Asi iye wacho ajamba bobve ndiye hako yakomangara futi kuti ndekwangu. Imimi matorere wazve ndima ifanonga maya kuti mangara kakuti uyu ajamba mugano. Saka sei musina kuya kumangara imi. Isisu tinokwanisa kuya kumangara mugano ngekuti changamiro anga akatitonga. Haibati saka. Is why. Ndine mvunzo yechipiri. Mati mimi nyaya yakatombosvika kwamambo Mutasa akanga aripo before inini. Ikadzoswa kuna mambo Samanga, kuna ishe Samanga. Ikadzoswa kuna Samanga. Izvi asi yadzoswa kuna Samanga, Samanga hana kuita basa rake. Anopedza. Anopedza basa. Hana kupedza ka. Wakangoti mugano ndibobve. Wobva anyara. Uyu ataura chimwe chimwe chake chataura. Kuyizi imimi kwa Samanga kudare hamuendi ba. Hai. Kwandale kwa Samanga ni ndaenda ndakatungamira. Is why. Is why. Inini ndati inini ndotaura zvamataura. Ndobvunza zvamataura. Uyu wati imimi kudare kwa Samanga hamai uya babambo. Kwete. Andi ndizvo ndodizvo kuti kudare makaenda here? Naifika. Makaenda kangani? Ah kakatoti wandi. Right, bambo. Is why musaseke ba. Bambo waenda here kudare? Angasika endipo. Ayo, imi mpamaka enda kamwe chete kutanga kutakaita kutongwa kwakaiwa kamwe chete dresses vese 5 tototi madare angona ita mashanu angasikamboipo saka imaita madare mashanu maita rani yasingawo taitodzoka ino right saka dare 1 rakazoitwa iro ndo rakazopa judgment ndizvo judgment yavo peno baba muri kuirana na ii makaenda here kudare ine judgment iri. Aine ditoro une tsamba ndakatopiwa kwako. Ye makapiwa ndiani? Ndakatopiwa ndisheke. Imakapiwa itsamba ndiani ishenge uyu. Uyu tsamba imakapiwa ndiani? Yakanyorwa ni secretary. Secretary wani? Waishi. Mama. Mama. Mambo uyu. Ndi wakanyuko. Ndi wakanyuko. Asi boundary ndipo vhere. Handi bobve ba ngekwedi kwese kwatutaura boundary hakune ne boundary ba. Aiye. Boundary apa ndine nomwe akurwa mutawo yana. Ndine ndiri muno mbox. Ehe. Ndino akurwa ngo mwe. Pindurane ba. Asi nombo ti pindurane ba. Ehe. Nyararai ba. Ngo nyararai ba. Nekumwe kutajara ndine ndiri muno mbox. Mando opera pa ngeti. Ngomirai baba. It's a matter to me, it's meaningless again.
Because I'm rude to Araga. Zoom drugs or punish as you get a pagata. This is straight. Something is not right. Pagfamba when you remember with you. Panima underhand deals. It's a better as you see it at the same time. Mutemundu kana nyairi before the court. Zvinhu zvese all activities are suspended. Hapana zvamuri kuita zvese panzvimbo iyoyo ine gakawa. Kana nyaya yangozi yakudare zvinomiswa zvese kusvikira nyaya yaita sei? Yapera. Asi tsamba iyi iri kutaura zvinhu zvamandipa, iri kutaura zvinhu zviviri zvakasiyana. Makasimba here takumbira kuti taikumbira kuti wanhu wakapiwa munda nasabhuku pangeti munzvimbo masabhuku mandopera. Wambomira kushanda kusvikira nyaya yapera kudare kwamambo Mutasa. Handiti, this is correct. Handiti, asi yobva yachidzika futi. Wanhu ivavo wakaramba wachishanda imhosva. Correct. Tobva tadzika futi. Sabhuku pangeti bvisai wanhu ivavo. Nekukasika nyaya ichiri kudare haisati yapera. Ko vanhu vakubviswa sei futi zvati munhu rese status quo must be maintained. Dare risati rapedza. Handizvo. Tati isusu dare nyaya iri kudare zvinhu zvese all activities suspended. Munhu zvauri kuita izvomira pauri chete kusvikira mazopiwa chi. Mutongo idare. Handiti, asi apa kutonzi mirai. The next sentence kubva kwazi sabhuku bvisa. Makuti imai. Because kana kutonzi sabhuku bvisa, it means kuti danyaya yadi. Yapera. So tsamba iyi kwandira here uchinhu. Andizvo. Ine ma conflicting statements. Ine zviri kutaura umwe zviri kukanisa yega pache zvairi zvikanisa zvibhakera iri chaina zvibhakera yega tsamba yacho. Saka nechikana yega tsamba yacho to me it becomes meaningless haina zvainoshanda padare panapa. Iyi yacho iyi yamambo yaiya headman. Andizvo. Haine zviri kureketawo futi. Iri kundoti mugano ndibobve. Yobva yanyarara. Saka une mhosva ndiani pakati penyu muri two? Haina kugadzirisa nyaya. Haina chakagadzirwa nyaya. Saka is waste of time yemakaita yekuti makaenda kwamambo hapana chakapera makadzoka kwaishe hakuna chakadi. Chakapera. So what it means? This is what nyaya iyi yakufanira kutangwa futi totanga futi 1. Inspection in local. Kwasamanga. Kuenda uko. Iyi tsamba itauri chinhu ichi. Ende chinondinakidza manje. Ndosaka ndakutaura kuti these things here zvine kachitsotsi-tsotsi kakari kuitika. Chakatanga chii kuenda kwamambo ndekuenda kwaishe. Chakatanga chii kuenda kwamambo nekuenda kwaishe. Mondopera pindurai. Chakatanga ngekwaishe. Makatanga kwaishe. Right. Igore ripiro. Tangatanga chai 2018. Kutangatanga i 2018. Ehe. Kusvika rini. Shika ya zvinezvi. Kwa mambo makaenda rini? Takaenda kakawanda makore apera aya. Pandaka zopiwa tsamba. Makaenda rini? Kwa mambo hamuna kumboenda kakawanda kuti azokutaurirai kuti dzokai kwaishe. Kuzidzokai kwaishe kungoenda kudare one mamatozidzokai kwa mambo kwaishe. Saka munoenda ka 10 seko kwa mambo muchikuti takaenda kwakawanda kwa mambo. I one day makaenda kwa mambo mazokudzokai kwaishe. Makaenda rini?
Ndwandi kubate usozo enyu. Makaenda rini? Gore ripi? Gore ripi? Iye 2018 yacho takaenda 2019, 2020. Taindoenda. Tiyadzoka nyacho nga sobuda. Okay. Saka makapedzisa kuenda kwa mambo emu 2020. Ehe. Ndizoka? Mhm. Asi tamba yenyu yakanyowa 2022. Musuwa nae njenyu wa 2022. Ndi upo paka vabasha ika mambo osho, msuwa vya embu mire. Mambo ana upa 2022. Mambo wepi. Ni mambo wepi mtu wa. Sakara mtu wa mambo wakafa 2014, 2015. Ndi upa kafa mambo 2015. Ndi utara ishe waka, ishe. Ishe. Anuta razo ishe mambo. Ndani nda kupata iso tsenyu. Kuti ndoda kumuita zvinhu zviri straight. Tsamba iyi makabata iyi yamambo, this is fake. Yamakati yakabva kwamambo, this is fake. Murunzwa. Because nyama tsamba yakanyova 2022 musuwa 9 January 2022. Imi makati makapedzisira kuenda kwamambo, makaenda kwamambo 2020. Saka yakazobvepi 2022 tsamba? Ndi mambo upi? And the verdict, Yama, yes, I say, yes, I'm angry. They are 2020. Verdict, yes, I'm angry. They are 2020. You tell me, I'm mambo, they are 2022. As a movie, my best friend, I'm mambo, 2020. Ndi mambo upi iyoyo? Right, anyway, musazoite zvechimbavha mbavha zvitsotsotsi. Nguva yepana mudonyepera kuti achitsotsotsi pana tokubatai. Ende kana takubatai tinokubhadharisai. Murunzwa izvo. Musaende bagu musauye kuno kuti murikuenda kodhira nemadofo. Munobatwa bambo, munozoona kuti dofo ndini. Muruzwa bambo? Musaende kuseri seri muchinyoresana nyoresana tutsamba muchiita zvamunoita kuseri. Tinokubata ipana. Ukaona munhu wakunyoresa tsamba yechitsotsi timinzuru nenyaya uruziya mhosva yako. Because what I know ndezvekuti pamutemo kana usina kufadzwa nematongero aita ishe kana wakuenda kwamambo it means it's an appeal. Against a given decision. And so, ukaona munhu wakusumuka kubva kwaishe kuenda kwamambo, iye appeal. Because unenge usina kufara nematongero waita kwani? Kwaishe. Zvino imimi hamuna ba tsamba yekwaishe mune kwamambo. Kotangira nyaya padumbu. Ndizvo here bambo? Ndizvo. Musazodaro muri munhu mukuru. Vakomana. Nasingani. Saturday. 6. By Friday. Inge madziki wakumuita inspection in local. Then ndoda report yacho by Saturday. Tozodaidza vana bambo vanonyepa matsotsi ako. Next case. Disgusting.